Enda. Varminina. Ziko buya nyana. Ugoto nwana rufiso. Aba de bawane ati. Muofhe. Ziko buya. Ndibonyingori. Vabva gai vuratombo. Okay. Zvino afandi mushimoni. Okay. Vachaisa chipinga ade. Ndichaisa past 4. Ah no. Vadowana uroto man. Anuaya. Ai kazvichimbire vuratombo. Ndanda. Ah no, kari shume ndokambori monga wani mutu amushumoni. Wadeti yo firo chirumelisa mani. Zvino arare wavo uko paji wafa ndotovavidzera nge wavo kachiwo. Zvino wadeti yo urumelisa. Koriwa ngamana. All right. This is Toyando.